wangu. Kana ndichitaura ndoda kuti mundibatisise mazwi, especially pavideo rero handisi kuita mistake paword to word randichataura. Manzwa? So kana masati wasubscribe, I kindly ask you kuti muzukuru, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification so that whenever I upload a video you will be notified. And thanks very much kune vese vanoramba vachisapota musha, basa renyu richikura. Handiti musha wenyu wakura, handiti vazukuru. So nhasi ndoda ndimbotaura mbichana panyaya yaShema, Chiera naMaititi. Ndo vanhu vandoda kuti kubatanidza, although ndachifanira kuti ndizipatsanure, but ndiri kumashure vazukuru panyaya, ende ndine urombo nemhaka yekunonoka kupa nyaya idzi. Mabasa achionaka zvakaoma vazukuru kwatinosevenzeswa. Right, so vazukuru mazuva akapera ndofunga pana anonzi Chiera, Evidence Chiera, handiti ane video yaakabuditsa, ndikaiona ipapo payakatobuda. Kubasa kwangu vazukuru ndozvoona zvinhu patime yazvinenge zvaitika, but handina kufarira song yake. Indostaura direct, inini handina kuifarira, that's why ndisina kutombokomenda, because ndakatoona ungati inondikanganisira vazukuru. This channel inoonekwa nevana vadiki, inoonekwa nevanhu vakuru, so handidi kuti ndikanganise vazukuru vangu, though sometimes nechitodawo maviews akawanda and watch time yakakura, but zvimwe zvachionaka as long as iri toxic, yes, toxic kune vazukuru vangu handizvitauri. So aita song yake Shema, akabva atorawo video yachona akareacta kwairi, achiverenga macomments evanhu vakanga vachikomenta. Zvisina kufadza Chiera, because Chiera akazoenda akanoataka Shema zvakanyanyisa, akamutukirira zvimwe zvokuti ndakatomboti nditsvage phone number yake ndimufonere ndimubvunze kuti zvakandibaya, because panotukwa YouTuber neni ndatukwa. Manzwa zukuru, munhu ano power rekuataka YouTuber ane power rekutoataka inini, ende ndini ref from gaming, so ndini the only Zimbabwean uncle, man. Ndiri munhu mukuru, so ndakaziti no, regai ndimbomira, because I knew very well kuti Shema ane wisdom kutopfuura avo vaimuataka. Shema ane wisdom. Handisi kuita mistake pamashoko andiri kutaura vazukuru, manzwa. It's a time yekuti ma-YouTubers vanofanira kumira kuatakiwa, because ma-YouTubers regai ndikudzei naivo futi kati celebrities, vandori nevanhu vanova celebrate, tiritoriwo ma-celebrities. Manzwa, hazvityise kunzi celebrity. As long as ndikatoita vanhu 2-3 vanondicelebrate, vanondifollowa, it makes me a celebrity. Manzwa zukuru, it makes me a celebrity. So nyaya yekuataka ma-YouTubers, nyaya yekuti ivo vanonzani maitita vane lucky kuti vakatomboataka Kundai for no apparent reason. Ivo maititi vachonaka recently, I'm very sorry vazukuru, ndakadisappoint. I feel kuti ndakadisappoint ipapo, because instead of protecting vazukuru vangu vanakupa idea, I went ahead nekuvatsura publicly. Manzwa zukuru, of which it was not right. Ndakutozozviona izvezvo kutoti ava vanozviti ma-celebrate, they think they are better than everyone else. Of which Chiera haasi celebrity futi, haasati asvika kwedu uku kwatatu haasati. Handiti, so akaataka Shema, akamutukirira zvakamutukirira zvandisingade kuti ndiri ndinofunga futi, of which it was not good. So Shema akazomuona achiitawo video achitaura kuti achitoti thank you nekutondituka zvanga zvisina kuipa, and ndoda kuti makorokoto Shema waratidza maturity, because ukaona munhu the first person to apologize panoita quarrel ndiye munhu ane njigere kupfuura asina kuapologize, anga achingoataka. So Shema waratidza kudzidza muzukuru wangu, keep it up. Handiti, so ndoda ndikudze ma-celebrity, stop bullying ma-YouTubers. This zvinofana kuti zvimire. And imowo kuti vanozviti ma-celebrity nemo muri ma-YouTubers, because as long as une YouTube channel panapo yako ka-YouTube channel kako kaunenge uchida kuti ferenye uchiita zvaunenge uchiita, you are a YouTuber. And some of you, vamwe tinovaza vanotone ma-100 chakuti, ma-50 chakuti,
subscribers atotozwa kuti ndezvekutenga. Why? Because ukada kuzonofollowa maviews emunhu iyeye anenge ane 120 130 subscribers anditi, but akaita kavidheo kanoita 2000 views anoita 500 zviripo ipo panapa tinenge tichizoona kuti iyi channel yakatengwa maviewers masubscribers. Iyi channel yakatengwa, vanhu vari apa havasi kutomboziva kuti pawakasubscribe pari kuitika nonsense uyo hapana manzwa. So stop attacking my YouTubers manzwa, this must stop. Inisa sekuru vanhu ndatotaura, so my celebrity anytime you pauchafunga kuataka my YouTubers, just know that you are attacking a clan, and the clan yachona kana takukuvinga, you won't like it, you won't like this. Imimba chemu titotokuziva kuti amuwirirana mune muchingotukana nekudii, but isusu tinowirirana tese. Ndokuropafadzwa kwatakaitwa sema-YouTubers. Ukada kubva panapa DJ Sparks tinowirirana naye zvakanyanyisa zvekutoenda Kundai Chitima, Best Bud, Zigo, your boy Beats. Ukati ndikatotaura chinhu kana kuti akataura chinhu ndinongosvika ndichiti yes ndizvo. Ukabvapo ukaenda kuSalis World, Lady Skara, she's even a better celebrity, better than most of my celebrities. Takokudza, and I think paline up peduka Lady Skara B. Ndiye munhu umwe vanhu vatichange tichitotaura nezvake zvakanyanya kuti Skara B art. Because anotaura zvinovaka nezvine musoro kutopfuura vamwe vanhu vatinotofunga kuti vane musoro ma-celebrities. So what am I saying? Ndiri kuti nyaya yekuataka ma-YouTubers must stop. Nyaya yekuataka ma-YouTubers ngaimiri vazukuru. Manzwa, ndango nditaurawo sasekuru vevanhu kuti pane vanhu vanoda kuenderera zvakuda kunyanya, of which it must stop, and it must stop now. Ndapedza sasekuru vevanhu. Uzvizame kuda kuti YouTuber ningi will come after you and you won't like it. Ende tinokuudza imbi kuFacebook kwachona tine ma-accounts, ndogona kungouya ndokuudzira ikoko kuFacebook ndikasazvitaurira panapa. Ndogona kungouya ndokuudzira kuInstagram kwachona futi ndikasazvitaura panapa. Manzwa zukuru. So ndochandauya nacho. So Shema anga achikomentawo, rega ndichienda panyaya inga achikomendwa naShema. She was commenting nyaya yaMaititi achiti evidence, and evidence anga achiratidza kuti ane proof yekuratidza kuti Maititi zvinhu zvavainazvo zvese hazvisi zvavo zvizhinji, including imba. Though imba yacho vakatomboisa matiles vakadidi. Alright, nyaya yacho narega ndichikuudzai kunext video rinoirira rebesa because ndinoenda offloada zvakanyanyisa. So ngatiendei kunext video tuone nyaya yaevidence naMaititi. Anditi evidence naMaititi nenyaya dzamaititi dzakawanda dzandichaisa panapa. Tiri kumashure mbichana maybe neday, but today I'm going to ndichataura nyaya dzachona dzese vazukuru. Munge muri munofambira nenguva muchiziva kuti zviri kuitika. Nauncle Sensitive ndichiti much love.